The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwa Jesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language. Ngoma Gift, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Nhasi tiri kudzimba ikoko futi. Tiri kuti vanasikana vedu part 2. Vanasikana vedu part 2. Ngoma takasiyira papi pa part 1? Panyaya yevanasikana takaona zveshuwa kuti vanasikana mukore unoyo pane pavanozvikanda mukanwa meshumba. Vanoenda kusiri safe. Yeti vakomana vagara zviri munyama yavo kuda nhau dzebonde. Saka kana pangoita mukana vakomana vanoda kuzviita. Saka vasikana vanofanira kubatsira pakuzvichengetedza. Vasaende ikoko. Asi takaona payakanoperera nyaya Bhaibheri richitiro kana mukomana akangorara nemusikana, right, anga asina kuroorwa, anofanira kubva atomuroora. Yes. Otobvisa mari yeroora kunze kwekunge baba vatoramba. But pakasiya paburitsai chimwe chinhu chiri kuitika mumisha womuCaston. Kune matare emisha ari kuramba musikana ararwa naye kuti hatimude pano. Okay. Vavabereka hama dzemukomana ndo dziri kudzinga musikana. Okay. Wedza ane pamuviri kana kuti haana. Saka ndinoona sokuti kune dzimhuri dzinofuratirwa naMwari nenyaya iyoyi, because Mwari anenge ari ndiye akarayira kuti ngaatomuroora. Imimi dare remusha vana tete mumira kunoturura zvituko kuna Mwari. Unoona pari kufira nyaya mukoma. Vanhu hatinoda kurarama mumisha sezvinodiwa naMwari. Vana vasikana even varoorwa kana vasina vanotoona bhudhi wavo achidanana nekamusikana ako, handitika ndokozotizira kachiti akarara neni. But vanoda kuzomira vachitaura kuti kana indada kuona kunge bhudhi wangu akapusa kakaina wakomana hobho aka. Saka kweseni inobva kuti kana angaina wakomana hobho maisirei bhudhi venyu vachienda kwaari kurati bhudhi wenyu idzenga. Vanoda kuzonyepera kumira kuti kana hatingasiye mwana wamai vedu achitsotswa kudaro kamusikana akaitaka kakatomboenda kumurume kakadzoka. Kana akaenda kumurume akadzoka maisirei bhudhi venyu achidanana naye. Anoburikona pane poindika. Saka chiri kukurudzirwa ana tete tisazvitorere zvituko mukati medzimhuri nesu madzimbuya. Mwana akararwa otaura kuti uyu andirara, Bhaibheri riri kuti mukomana ngabva amutora even pasina nhumbu. Mukoma pataita chidzidzo ichocho zvakabuda kuti vana vedu vaiye zvino ndo vari kutofambira wakomana. Anotokwira kombi otoenda kudziva raseko, otoenda kurimuka, otoenda kuluvhevhe, achitoenda kuchikanga kana kudanga mvura kuya mukomaka ndiye akutonoona mukomana. Sei zviri kudaro mukoma? Verengai Muparidzi 12 verse 1. Muparidzi 12 vhesi ya 1. Rangarirawo musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika namakore asati avapo, panguva yauchazoti handifariri izvozvo. Remember your creator in your youthful days. Ndo zviri kutaura vhesi. Chimwe chikutodariswa mukomaka, nyaya idzi padziri kuwedzera vana vedu havako panyaya dzekunamata Mwari. Iwo muzera watiri kutaura hazviko, zvechechi hazviko. Chero vachienda kuchechi vanenge vakatsindira nzeve izvi zvinoisa music munzeve izvi, vachinzwa dzenyika dzinonyadzisira, mapfekero avo ndeeunzenza, language yavo ndeeunzenza, zvekuti chechi kune dzimwe nzvimbo yangoye vabereki.
havako kunyaya idzi. Saka muchiona because nyama yatinayo yatakakurirwa kubva kuna sekuru Adamu inoda kungoramba ichipunzikira kuchitema mgomo, ndo zvairi. Saka yega even tikataura tiri mustudio kuti mukomana haenderwi, kamusikana kacho kanenge itonzwa kuda kuenda mgomo zviri munyama. Saka chinonobatsira kuti zvinodiwa naMwari zviite, imimi vana vasikana pandiri kuti itai zvechechi, ndoda kungoti vanamati itai zvechechi. Alright, vave serious naMwari. Ngavave serious naMwari mugoma. Kana paine time kamugoma ka vakumatineja kuyaka, ndo time yekuita bhaibheri mufoni raunoverenga, wotoitawo bhaibheri rako hard copy. Ndombonitokumbira nditumirewo masongs ekuchechi, ndipinzewo magrupu anonamatwa. But iwo manje kana vari pamaholiday magrupu eWhatsApp avanogadzira acho anoitwa zvinyadzi, anenge achitaurwa zvebonde achidaro. Iyo mizera iri kutonzi nebhaibheri wedweri kumberi kwamunoendawo kunyaya dzichabvunzwa idzi. Muchiri vadiki ndo nguva yekutya Mwari. Imbopataura ipapo mugomo. Zveshuwa nekuti ungatove ndiwe wega usingazoregreti. Vese vakafamba saizvozvo vasingatungamirirwe naMwari pane nguva yavachazochema iri kutaurwa naSoromoni panapa. Saka ndoda kuti munzwe chakakosha vachiri vaduku. Songs of Solomon 2 verse 7 na Songs of Solomon 3 verse 5 dzinotaura zvakafanana. Dziverengei. Rwiyo rukuru rwaSolomon 2 vhesi ya 7. Ndinokupikirai imi vakunda veJerusaremu nemharapara nenondo dzokubundo, kuti murege kupfutidza kana kumutsa rudo kusvikira irwo rwada rumene. Rwiyo 3 vhesi ya 5. Ndinokupikirai imi vakunda veJerusaremu nemharapara nenondo dzokubundo, kuti murege kupfutidza kana kumutsa rudo kusvikira rudo rwada rumene. Rwiyo rukuru rwaSolomoni vazhinji vanoruziva muchitaurwa nyaya dzerudo. But pandairiverenga bhuku iri mugoma, chinhu 1 chinodzokororwa mubhuku iroro, ndosaka ndangoti muverenge ndimba mbiri istatement iyo yekunzi ndinokupikirai imi vakunda veJerusaremu musamutse rudo kusvikira rwatime yaro, ende ndinokupikirai nemharapara nenondo. Saka Solomoni aita akataura odzokorora statement iro. Solomoni anga ari munhu akangwara, ari kurere ngoma, ari kuti nyaya dzerudo vana vedu asikana, teererai chinhu ichi, hadzidi kumhanyirirwa. Paari kuti mharapara nenondo, ari kuti madii kutarisawo zvinoitika munecha. Mharapara, nondo, mhembwe, mbudzi ifamily 1 yatinogona kuti the goat family. Family iyoyo zvadziritori dzine a certain period yetime pagore yadzinoita zvemating. Zvinongo zvacho hazvihwehwedzere another time yegore. Hadzi dzacho sheche dzinobata zamu period imwe chete kunyanya. Muno muZimbabwe mwedzi waNovember unonzi chimgomo? November mwedzi wembudzi. Mati wembudzi ka. Chaunonzi wembudzi chii ndimi mukuru? Vanotaura vanoti ndo mwedzi waiwanzobereka mbudzi. Ndo padzinotonyanya. Dzinotonyanya kubereka mbudzi. Ikatadza mbudzi inogona kubereka kairi pagore. Ikapotsa kunana Machi muchangokohwa, inotaimira kunana October November. Chazvinodariro munecha mgomo, November uswa unenge wakumera. Saka wani mbudzana, zvikara, makondo inowanda muuswa. Iyo mai vanowana mukaka, iko kanowana zvekudya. Ikada kuzvita muna June kune chando, uswa hapana, kamwana kanofa. Saka zvikunzi madii kudzidza nenecha, kuti hazvingonzi zverudo throughout. Zvine time inoratidza kuti apa pana advantage. Saka ugonotika iwewo wacho uri kubhadharwa school fees mgomo, asi uri kuita zvebonde rinogona kukonzera kuita pamiri, but iwewo wacho uri kutostrugla una mari. Hanogona kuti wrong time. Taura ipapo kana mabata pfungwa. Pfungwa iri kubudiswa panapa vanasikana ndeyekuti musamhanyirire kupinda munyaya dzerudo. Zvatopera ngoma. Ende but mamboona kuti jimgoma kuchikoro ini ndakamboita temporal teaching. Saka pandaiticha kusekondari, pandaigadzira timetable yemuklasi,
metsi ndaidziisa kuseni. iko kuzhinji metsi dzinoitwa makuseni. Ndodziisa kuseni. Kuseni ndopandaisa period yemetsi. Kufunga kwenyu ndaidarire ngoma. Metsi chinhu chakajairika ndechekuti dzinoda kufunga kwakapinza, saka dzoda kuseni mind richi isati yaneta. Saka vanoongorora zvatiri isusu physiology yemunhu, anatomy, vanoti mind yemunhu iri papiki kana ari kumakore eteenage. Sezvaita ana Daniel muBhayibheri nana Joseph aya kuma 17, 16, 18 kuya zvinonzi hanzi mind ndopairi papiki pekushanda. Saka pakadare papo mind pairi papiki ndo panoitwa masubjects aiupenyu akaoma. Ani mababataka kuti upenyu hwedu hwatakapiwa whether is 70 years kana wakuarrange tomboti uda kwaita ari maperiod unotaimira pamakore anobva 15 kusvika pa20 mind pairi pamaximum ndo paunoisa subject yeupenyu yakaoma. Mamwe ari izvi unogona kusaita wane 25 years. Murikona uchenjeri ndozvikutaurwa nasoro. Saka vanhu vedu asikana manje vanotora subject yerudo yakapusa. Ndosaka muchiona kana mhuka kudondo dziri kungowanda dzisina malessons ari mazvo. Saka subject iyoyo haiendeswe mind ichiri papiki. Bozi zvauri kuita munoziva kuti uri kuita sei. Uri kuudza mind kuti chinhu chandiri kukudzidzisa ndine 16, 17 years ichi ndo chakakoshesesa. Saka mind iri kubva yabata kudaro. Yet mind iri kutoti mamadi kuita Pythagoras theorem yemetsi yezvino. Wadi kuita degree rako iye zvino. Saka vanhu vedu manje vasikana vanochinjanisa. Saka vazhinji vachizoita kuma30 chakuti ndo paakutanga kunoti ndiri kuita metsi. Unonzwa ane 35 years ana 3 unonzwa kuti naye hapana munozo here teacher ari kuitisa maextra lesson yemetsi. Anozwa kuchinjanisa manje. Yeti subject yemetsi ndo yekutoita une 16, 17, 18 wakamira zverudo. Saka Solomon ati ndinokupikirai nembudzi chaidzo dzitarirei dzine period yadzinoziva kuti it's best kuita zvemating nembudzana muna November. Ezekiel 23 verse 8. Ezekiel 23 pavhesi ya8. Uye haana kuzorega kupata kwake kwaakabva nako Ijipiti, nokuti vakavata naye achiri muduku, vakabata-bata minyatso youmhandara hwake, vakadurura upombwe hwavo pamusoro pake. Zvinonetsa kuti munhu yazodzika pamukoma sezvatiri kutaura because mind yaudzwa achine 18 years. Because mwana musikana atangaita bonde 18. Saka abva audza mind kuti ndo chinhu chakakosha ichi. Saka even waku 40 years wamaivemba mind inoramba ichikudza kuti unenge usiri kunyatsoita chinhu chiya chakakosha. Saka zvamauri ndopaunonzwa kuti pastor ndakaroorwa but ndibatsirei ndofunga idhimoni chairo ndofunga idhimoni pavhiringwa kuziva kuti chinoitwa nguva. Saka manzwa Bhaibheri kuti haana kuzorega. Anoita matare, aita zvematare nemurume unzi chionzwa ndiregerere, handichaflete naye futi, handichadaro. Pangodaro zodzoka futi hatinzwei mavhesi ekupedzisira. Ezekiel 23 verse 14 na 19. Ezekiel 23 pavhesi ya14. Akawedzera kupata kwake nokuti wakaona zvifananidzo zvavarume pamadziro, zviri zvifananidzo zvavakadheya zvakaitwa nomuti mutsvuku. Verse 19. Kunyange zvakadaro wakaramba achiwedzera kupata kwake, achirangarira mazuva ouduku hwake akapata nawo panyika yeIjipiti. Saka vanhu vedu asikana pamuchiri kuchikoro even iri school holiday inguva yekutsvaka Mwari nekuita maextra lesson tichiita mastudies. Chimwe chiri kunowesena chaverengwa nepavhesi 14 yaEzekiel 23 hanzi kuramba achiona mifananidzo yevarume pamadziro ndo pornography. Chinhu ichocho hachina kukunakirai vanasikana vedu. Zvinhu izvi zvichabvunzwa mangwana, zvinozonetsa kubuda mamuri. Inadzoedza ukadzwa Bhaibheri chiti zvinozonetsa kubuda mungomaka. Zviri kuedza kungoreva kuti warerekera kupfambi. Ilanguage yeBhaibheri yekuti haana kuzorega but roda kungoburitsa kuti ndo matangira azvinoita. Saka tichiri vadiki, tichiri mumakore ekumateenage ayaya, ndo nguva yekuita mastudies, tichiita chikoro, vabereki vachiona maripoti anofadza, tichiexercise mind yedu kuita zvese zvakakosha, ende Mwari anokukomborerai nazvo. Tiri pachidzidzo
vanasikana vedu part 2. Regai timbonzwa rwiyo. Parijino hatinga jiwesise dakara taona Jesu ungetashingirira kare kare dufunamo zapera tichazo jiwisisa kare kare tashikeyo. Vanasikana vedu part 2. Zvatikutaura mustudio muno mukoma ndiri kufunga kuti ishungu dzevabereki vese kuti dai vana vadaro. Segment ine mukoma toda kuti tichiona kuti pane panopinda vabereki here munyaya idzodzi, because muchaona kuti nekusiyana kwatakaita zvese zvatiri kuti mukomana aende kunoonekwa kune mafamilies mukusiyana kwedu vekuti vanenge vaitoziva kuti haana kuenda kuboyfriend kwake. Mukusiyana kwedu musaseke takatosiyana mabackgrounds edu, but toda kuti tione kuti whether muri kutendera kuti aende imo vabereki pane chinhu chinozotsvagwa naMwari kwamuri, because Mwari vari kuita kunge vane shungu dzekuti dai vanasikana vachengetedzwa zvakanaka. Chimwe chiri kukonzera mukoma kuti pasi rese kuite mainstitutions akawanda ari kuita kunge ari kuita champion nyaya dzevanasikana inyaya yekubva pashoko raMwari zvariri kutaura izvi. Saka vanhu varikuda kuzoimplementa zviri right nemarong methods kazhinji kacho, vasingadzoke kushoko apa. Saka unozongonzwadza hasha pasi rese kuti kana nemi munoti kuita here zviri kuitwa vanasikana vedu, unozongonzwadza hasha. Yeti bhaibheri rai rakatoisa kodzero dzavo nekuchengetedzeka kwavo kwakanaka. Todanzwa pana Deuteronomy mukoma 22 todarenga verse 13 musvike pa19. Deuteronomy 22 verse 13. Kana munhu akawana mukadzi akapinda kwaari akazomuvenga akamupombera zvinonyadza nokutaura zvakaipa pamusoro pake achiti, ndakawana mukadzi uyu asi ndakati ndichiswedera kwaari handina kuwana zviratidzo zvoumhandara hwake kwaari. Zvino baba vomusikana namai vake vanofanira kuenda nezviratidzo zvoumhandara hwake kuvakuru veguta pasuo. Zvino baba vomusikana vanofanira kuti kuvakuru, ndakapa murume uyu mwanasikana wangu kuti ave mukadzi wake, asi zvino womuvenga. Tarirai, womupomera zvinhu zvinonyadza achiti, handina kuwana zviratidzo zvoumhandara kumwanasikana wako, asi hezvi zviratidzo zvoumhandara hwomwanasikana wangu. Zvino vanofanira kuwarira nguo pamberi pavakuru veguta. Ipapo vakuru veguta iro vanofanira kubata murume uyu vamurove nokumuripisa mashekeri esirivheri ane 100 vagowapa baba vomusikana nokuti wakataura zvakaipa pamusoro pomwanasikana waIsraeri. Zvino iye unofanira kuva mukadzi wake, haangamurashi mazina ake akuta kurova. Zviri kungonoburitsa kuti nyaya inenge inobvunzwa mazozvona zvinhu zvaakusiyana mukoma, but karorero kekare kainakidza. Maisatanga nengopiwa list ka muri kumba kwenyu, aiwa munyaya yaitotanga auya oswoti tiri kutsvagawo sadza ani mazona ka obva anzi panani wacho po vasikana vari podedzwa ozopiwa list. Saka hanzi kuri kwekuti process yaitwa mukwasha ozonoona sadza riya raapiwa kuti imbodza harina kushinyira. Handitika awana asiri mhandara, awana asiri mhandara, ndozvandinoda kuedza kutaura. Owana asiri mhandara, hanzi akadzoka kwanatezvara oswoti wedwe sadza iri ranga risina kuita musheru, mudzimai wamakandipa anga asiri mhandara. Hanzi baba vemusikana, kana rototi baba ratoreva namai, hanzi baba vemusikana vanofanira kudeedza dare remusha vopa proof yekuti ndinzwirewo zviri kutaurwa nemukwasha. Paatora mwana wangu anga akakwana,
hanzi zvikaongororwa nedare kuti zveshuwa mwana anga ari chimhandara hanzi mufana gwasha ngaro hanzi ngaro westere hanzi obva aripa because ari kukonzera kuti community isare ichizofunga kuti baba nhingi ichapa vanongosiya vana vachiita zvavanoda vachiri pamba saka zvaidzosa chiremerera chababa kunzi baba havari kuziva ukaona varodza mwana vari kuendesa mwana ari mhandara ipapo panoomera vabereki vakawanda manje saka unomboona kuti madhara tuzhinji tungoswera tuchinwa doro hatumboona kuti vanoariseika nyaya yemasamwari aite saka hanzi ndo zvaiitika izvi mukoma kumukwasha zvaiti chei arohwa apa anofanira kuva responsible ngareke kudheerera nekuzvidza munhu anoda kudheerera one kana kuti iye ndiye abatwa neruchiva anoda kungotsvaga mumwe saka anoda kuwana tumaexcuse tusina basa rese aifanira kurohwa ripiswa otora futi mukadzi wacho anobva endaibvanzi tikazvinzwa futi vakomana vari kuuyako kuna vavadzodzi vakomana kamumisha tauda uchinzwa manje verse 20 to 21 pana Deuteronomy 22 Deuteronomy 22 verse ya 20 asi kana riri shoko razvokwadi kuti zviratidzo zvoumhandara zvakashayikwa kumusikana vanofanira kubudisira musikana kumukova weimba yababa vake varume veguta rake vagomutaka namabwe afe nokuti wakaita sebenzi pakati paIsraeri pakupata kwake paimba yababa vake saizvozvo unofanira kubvisa zvakaipa pakati pako kana chaonekwa chiri chokwadi kuti zveshuwa mwana uyu akazoenda kumurume asi zvichiratidza kuti anga atanga zvebonde kare hanzi mukwasha obva adzoka iri complaint maybe nganditsimbidzira vanoedu asikana nyaya idzi dzinobvunzwa kumberi kungoti unfortunately mazuva ano hadziburitswe pachena nengari yeusensitivity ndopaunonzwa mumwe murume achingotaura kuti haateerere mukadzi uyu kuti unetsa kuti muri kudetserana papi inenge ichinetsa nyaya idzodzo dzinobvunzwa hati saka kwekuti ichokwadi zvaitaura bhaibheri rati ngoma rati munoita sei kana chiri chokwadi kuti musikana akazoenda asisiri mhandara yes hanzi munoenda naye kumba kwababa vake pamusiwo peimba yababa vake ndo panouya varume vekuta vomutema nemabwe ofira ipapo kuti anyadzisa Israeri anyadzisa baba vake parutaurwa namufundisi mubhaibheri vanhu pavaita mhosva dzinoda capital punishment yekutakwa nemabwe mhosva dzese waisatakirwa pamba waibudwa newe kunze kweguta wotakwa uriko mhosva chete yawaitakirwa pamberi pemba yababa wako ndiyoyo bhaibheri riri kuticha apa pasi pana umwe kuti muchiverengo dai vari kubva vafinyama vari kuona kautsinye kuti of course kana anga asiri kamhandara dzatse bhodhi munhu ane choice yekuita zvaanoda nebhodhi yake saka zvekutemana nematombo zvabva kupi unozoti kune vanhu vanenge kufunga kakadaro apa pfungwa imwe iriburitswa mubhaibheri munhu hauzviraramiri wega thank you kuti ibhodhi yangu musataurire pasi udzai vanoedu asikana vane kakusindimara kuti thats my body saka maprinciples aya ari kuratidza kuti handizvo zvazviri pepe paunenge uchifamba wakashama uchiita unzenza pane vari kurwadziwa vanoshaya kuti voita sei we are a community saka waitakirwa pamba yababa zvazvaironongedzera ndezvizvo mukoma mwari aida kuti bate maprinciples zvaiti because ukatakwa paisara hipi yemapo ndoratoguva iroro zvongoda saka zvaiti vanozopfuura nepamaraini pamuseyama pane hipi yemabwe mwana akatakwa nemabwe vaitozozvorevei saka vaifanira enda vachidzungudza kuti Melissa ngarege kudaro shuwa ndo zvaiita pese paendeswa kuti kucollege apa ari kuuniversity kwaanyadzisirei baba wake kudaro saka vanhu vese vaipfuura vachizunguza musoro kuti because vaimbobvunza kuti matombo yobvanzi Melissa saka pakuti Melissa waibva kuti ngarege urwadzisa baba wake kudaro ugona vaimuitira zvese izvi kaka kutoita zvevarume hambona zvazvaira kuna babawo everyday uchipinda mumba mako wainyenyeredza ipi yematombo
saka yaive reminder yekuti mudhara hamuna kuita basa nemazvo. Taurai nelanguage yakanaka mukoma principle yaida kunzi naMwari vanhu vabata. Pari kubuda pfungwa yekuti baba murimo munyaya dzekuchengetedzwa kweumhandara nevana. Inyaya dzamunofanira kutogara muchikurukura nekubatsirana navo nekuvarangaridza kukosha kwazvo. Haisi nyaya yekusiyira amai. Nyaya dzekudanana dzemafeya. Baba iyai munhu anosvikirika nevana. Vanotaurika naye plus misvikai kwavari mutaurirane muvabatsire. Ndo imwe pfungwa iri kubuda. Vasikana kana muchiri kubhadharwa fees uri kuuniversity uri kucollege iko kuya mainstitutions akawanda anoti you are now an adult, but chatakirwa musikana wemubhaibheri hanzi apata aita zvekurara nevarume iye achiri pamba pevabereki. Chinhu ichocho maziso aMwari hachina kunaka because bhaibheri riri kuti you are still under the custody yevabereki. Hausati waadult in a sense yekunoita zvebonde. Uri kunzi waadult kuti waugona kubhadhara rent, waugona kuita mastudies, waugona kudhiraivha mota. But in terms yebonde bhaibheri kuti mwana kana uchiri pasi pevabereki ukapata ukatanga kuita zvebonde, bhaibheri riri kuti chinhu ichocho chinosotesa Mwari. That's kwamuri vana vasikana. Kwatiri ana baba isusu community yedu mukoma yakanaka. Inozoinvolva ana tete futi nanambuya kubatsiridza. But izvozvo zviri kunzi nebhaibheri ari accountable ndibaba. Ipapo ngapadzoke because kune madhara akaunonzwa mungandibvunze izvo bvunzai ana tete wacho. Bhaibheri riri kudzosa nyaya panani? Ana baba. Ine nzira iri nyore mukoma yekuti ana baba wasvikirikeka kunamata. Munoziva kuti muchinamata kuseni tomboti muri kunamata kuseni obva wati nhasi vana muri kunamatira inini. Obva vanoti muda kunamatirwa chidhende. Obva wati apa ndiri kubuda apa ndichaita trip yekuenda kwakati Mwari anditungamire. Obva wati plus ndokumbira simba Mwari aramba achibatsira muchato wangu namai venyu. Hamugona zvazvaita. Iwo paunozoti tonamatira chiwo unonzwa kuti ati ndokumbira Mwari mundinamatire kuti pandichasvika nguva yekuroorwa ndiwane murume anotya Mwari. Ndo family yakanaka iyo. But mukoma tanyanya kuemphasize vasikana vaita uchapa. Inzwa irwo rukuru rwaSolomon chapter 8 verse 8 to 9. Toda kupedza tiri ipapo. Rwiyo rukuru 8 verse ya 8. Tine chinun'una chigere kuvana mazamu. Tichadiniko nechinun'una chedu nezuva raachakumbirwa. Kana ari rusvingo tichavaka pamusoro pake kashongwe kesirivheri. Kana ari mukova tichamukomberedza namapuranga emisidhari. Solomon anonyora zviri zvirawo. Ari kutaura nyaya iyi. Purpose yeseries ino yevanhu vaMwari the second coming of Christ haisi yekuexposa kuti munhu asara achifila bad. Ndeyekutoti tiuye kuna Mwari so that we are prepared before the second coming of Christ. Saka papiwa muenzaniso sekunge inini nemi tiri mustudio tiri kutaurirana kuti nhai pastor ivo vana vedu ama 2000 ava vakazvarwa ma 2000 pane dzimba dzichamira ipapa nehunzenza huri kuitikawo. Ndo manyoro ari kuita Solomon kuti ini vana vese vatinawo ama 2k ama 2000 aya pane zvichabuda here izvi kana kuti hapana michato ichabuda. Saka manyoro aita Solomon pane abva atanga iti kana vanhu vedu vari rusvingo tichavavakira mapalaces kureva kuti dzimba dzavo dzichasimba. Rusvingo chingoma Rusvingo tingati semajurawo ariko anokomberedza. Saka panonzi kana mwana ari rusvingo kuratidza kuti akakwana. Mwana akazara akachengetedzwa. Saka pabva paita mubvunzo zvikanzi ko kana vanga mukova manje paakureva kuti paangopindwa nechero munhu. Muri kunzwa language yebhaibheri. Bhaibheri harinyori language yekunge kufumura. Kuti kana anga asina kuzvibata ndo pari kunzi mukova. Saka pabva panzi kana kuri kwekuti vanasikana vari kwamuri mamikova. Purpose yechidzidzo chino ichi hanzi tichamukomberedza nemapuranga emusidhari. Zvazviri kureva mungoma makamboona dhora jwa remuchenje risavari kana kuti rudaudona rinowejerwa nemamwe mapuranga akasimba potoiswa kii panyowani. Saka purpose yechidzidzo chino ichi vana vedu asikana kuwejera madhoo anga akuora todzosera makii dhoo rochitanga kuvhara
nenyasha dzaMwari, mamistakes akaitwa Mwari anoregerera, torarama pure life. Isai neme language mukoma, because vanzi kana vamukova tichavakomberedza nemapuranga emusidhari. kureva kuti pane vamwe vanzwa chidzidzo chinecho vanoti dai chakangoti kasikei, zvinhu zvanga zvatoenda nekusiku, tariro ichiko, ndo mashoko ari kutaurwa namufundisi. Yes. Pawadzokera ipapo Mwari vanokugamuchira, vanotipa another chance. Exactly. Kuvandira udzokere, asi Mwari vanouya muupenyu hwako votanga kukutungamira. Hazvidi kuti kunharaunda kwatiri, vanasikana kwamuri, kuti vakomana variko votoziva kuti dhore kwanhinga harivhari. Kutotanga nhasi nechemumwoyo chitovaudzai kuti zvapera. Shandisai nhamba dzinoti 0717 091 615, 0717 091 615, kana kuti 0775 90 90 95, 0775 90 90 95. Mwari akukomborerei. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga